Vakadzi makaoma ndazorora. So guys, muri kuziva pandabuda pemasikati kudhara ndiri kumbonotsvagira kiki chichi. Mana ndatambudzwa mana ndazonzi chenga chakati regedza chakati. Ndada kuti muone zvinhu zvandazotengeswa nakiki. Ndada kudzokera mumba izvo ndaneta. Ende ndada kutodzima data rangu ndisafonerwa futi because ndiye ndichingochinjirwa zvinhu. Guys, kana ari semalays already pane mamwe andakanda apa. Handisi kuona rimwe futi. Malays anzi ndiri kuda ma different ma different flavors. Kana ari ma chocolate kwai ose like ose pane dark hands extra dark chocolate ndiri kuida. Koita ine pingi. Koita akumanaka apa kwete kuti ndo zvinhu zvandandatumwa izvi. Ndandatumwa zvinhu zvese zvandatumwa hapana kana one chandazotenga ndichingochinjiswa chete. Vakadzi like I want to understand kuti inyaya kuti mune mawana munhu anenge achikuhwisisa here kuti mugozoita zvinhu zvakaita sezvizvi kana kuti kakudherera here kana kuti dambobvunza enda kuti kumba kwenyu vana baba venyu ndizvo mune muchivaita here kana musati marovogwa kana kuti mimi muchitora advantage yekuti munhu anenge achihwisisa nokuti pamwe ndongonasa kuti pamwe ndogona kunge ndiri munhu anohwisisa stereki nokuti kana wakunzi tenga zvose izvi machocolate madifferent flavors zvaasati akamboita muupenyu hwake nhasi ndachinjiswa ndikushaya mani chimalaizi enda kupi mino toenda kupi mamwe malaizi ndatomakanda kumashuro po ndatengeswa 3 malaizi ndobva ndanzi pizza ndobva ndanzi machocolates different flavors nepingi babi what munhu one ari toda kuzvidya nhasi ende da kunotora vhidhiyo achidya zvinhu zvakatadza kudya zvinhu zvinoda kumukwapura nokuti anekamuka kunonyengerwa namakomenzi kanenge achiitwa sonzi makoti wedu munonyanya kuzonyanyawo haipa sterek saka ndonatsa kuti zvimwe zvinhu zvacho zvinenge kujaidzwa mukati. Ndakwira pano kubva pamaona ndaita live ya ndakwira pano nguva dzandiri kuposta video ndo nguva dzandakusumuka pano pandiri panapa kuti ndidzokere mukaona handisi kumba inini ndafana kuti mirai